Mhuri yeZimbabwe muri rudadiso nhasi rarimwe zuva tichirimo muRushinga March Central Province kwaGwashure. E, nhau yepano takambokupai zvishomanana mama vachitaura kuti murume wangu ane nyoka, murume wangu ane zvigwavava, murume wangu ane this and that. Patakaiburitsa nhau iyoyo vazhinji vakanga vakutaura kuti amai avanopenga, e, ndofunga vanoda kuongororwa pfungwa dzavo hadzina kuita zvakanaka. Isusu takati aiwa, kana kuri kupenga ticharamba tichiteedza kupenga kwacho tigozopedzisira tawana chokwadi chekuti mama vanopenga here kana kuti havapenge. Naizvozvo zuva ranhasi tadzoka, baba varipo, toda kuti titaure nababaka tinzwe kuti ichokwadi here kuti vane nyoka, ichokwadi here kuti vanoroya, ichokwadi here chekuti vanobhururuka semataurirwo azvaitwa namama. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ini ndinokwazisa mhuri yese yeZimbabwe nevanoshanda nemi nemiwo mese muri pano. Dambudziko rangu inini nderekuti inini shuwa inini ndinoroya, asi kuroya kwandinoita manje ndekwekuti pane pane nyoka, nyoka iyo ndiyo iri kutambudza pano, kwezoita kuti pane gwavava, ndo zvinhu zviri kunditambudza pano pamusha panapa. So ndamboedza kutora maprofita akawanda kuti vabatsire, zvino vamwe vacho ndo kungoti a ah, iwo mudhara iwe pinda mumba mako tore zvinhu zvako. Zvino dambudziko randinaro manje ini zvinhu zvacho ndinge singazvioni kuti ndinozitora pai. Saka inini ndiri kutofara chaizvo mimi kuuya kwamaita, kuti ndiri kuda kuti zvinhu izvozvo kana paine vanobatsira kuti zvinhu izvozvo zvibviswe, ndiri kutonzwa kufara chaizvo. Eh, ndani makore nemakore tapinda mumasangano akasiyana siyana emachechi tichida kuti zvinhu izvozvo zvibviswe, asi dambudziko manje racho nderekuti tirongosangana chete ne Vangoti mudhara pinda umu, ye unozviziva, ye unozodii, ye ukutozoona pazviri. Zvino hapana kubatsira kwakadaro, nekuti vanobatsira vanongobatsira chete vachitoziva kuti zvinhu zvemudhara uyu zvakamira zvakati. Ini ndiri kuti nyoka, ndiri kuti gwavava. Zviri tu chete ah, nechi nehamba zvakangowandawanda, zvimwe zvacho zvinongoitawo nokungoita kusaziva kuti zvinenge zvakamira sei, asi dambudziko racho nderekuti kana kuri kuti uri usiku ndinenge ndichizviona ndichishanda nazvo, asi kana kwaita saizvozvo apa handikwanise kana kuona kana chinhu hwani, kana kuti nditi ndinobata chii, kana kuti nditi ndinoonei, zveshuwa ndinge ndisingazvioni. Saka ndiwo hondo yacho iripo ipapo pakutambudzika nezvinhu izvozvo. Mati munongozviona usiku chete? Yeah. Masikati ana hamutoziva? Handitombooni kana one chinhu chandotomboona, kana nyoka yacho iyoyo handisati ndamboiona. Asi chokwadi chandokutaurirai ndechekuti zvinenge zvichibva mukati memaprofita achitaura kuti une nyoka, une gwavava, une nyanga, une chakati, zvichibva pai? Zvichibva mumaprofita. Ivo ndo vanotaura, imimi hamuna. Ndo zvandiri kuti inini kushanda kwazvo ndichizoona zvinhu izvozvo, ndinozoona ndakadii, ndakarara ndichitozoona zvichidii, ndichizoona ndakarara. Asi zvinonzi makazviwana sei zvinhu izvi? Zvinhu izvi zviripo ndezvekuti ndaka Oh, oh. So pane yokuti ndakafamba, ndaifambawo ndichipinda mukati medzimwe n'anga, kuri kuda kuti ndipihwe mishonga yekuti ndishandise. So ndapiwa mishonga ye apa, ndototi pane dzimwe nguva ndiyo ine zvinhu zvadii, zvapanduka, zvaita kuti zviite. Wamaka muchiri kuyeuka wamakapiwa waiwe wechii? Inini wandiri kuyeuka, inini wandakapiwa, wandakapiwa ngwari wokuti inini panguva dzacho idzodzo ndandiri n'anga. Maitomborapa? Eh, ndaitomborapa, ndandiri n'anga zveshuwa. Saka manje ipapo ndakabva ndadi ndabuda, ndobva ndakuenda kwa mumwe munhu wacho wandiri kuziva, wandakatsika pamba pake, ndiChiyokoto. Ndokwandakasvika. Sekuru Chiyokoto? Yes, ndasvika ikoko, ndobva ndasvika pamba pake. Ndasvika pamba pake akati, "Iwe uri kudei?" Ndikati, "Ini ndiri kuda mushonga." Akati, "Mushonga uri kuda iwewe ndewei?" Ini ndikati, "Ndiri kuda mushonga wekuti ndiwandirwe nevanhu, basa rangu rifambe." Akati, "Chete?" Ndikati, "E." Kutaura chokwadi, haana mbonditambidza kana zvirombo kana zvimwe zvinhu zvinodudza muka. Akangondipa mashizha mashomanana ebrown, ndobva nditambidza mumaoko. Akati, "Alright, iwewe kana waningikira, kana wasvika, woita sei? Wosvika unomwaya pai pamba pako. Kana wamwaya pamba pako, iwe uchaona kuti basa iro renge rakuita sei, renge rakuita." Kubva pandakatora mushonga yake ipapo, hapana chandakazomboona. Zvakabva zvatonyanyisa kutoita serious, vanhu ndobva vavhara. Handina chimwe chinhu chandakazoona futi. Ndo pandakati, a, izvi zvinhu izvi ndezvefake izvi, hazvina zvazobatsira. Ndone matanga emombe akupera, vanhu vakungopera. Ndobva ndaona kuti, ah, ko alright, ko kupinda muchechi? Ndobva ndapinda muchechi mune rimwe sangano. Saka ndipo pacho pandiri kutaura kuti vanongoti, "Haiwa mudhara." Vacho vamwe vacho, vazhinji vacho vanongosangana navo vanongoti, "Iwe mudhara, pinda mbatora zvinhu zvako, unozviziva. Uyu ari kuramba, uyu ari kuramba, mudhara murovei, mutemei nedemo." Anga ivo havana zvavanenge vachidi vachibatsira, havana zvavanenge vachiona. Saka manzwa ndataura kuti inini ndiri kutofara chaizvo kuti ase kuuya kwamaita. Dambudziko iroro shuwa rane makore akawanda tiinaro. Anosvika kumachii makore? Ah, ya, kana kuma 35 angangosvika. Muinazvo zvinhu izvi? Ya, anogona kusvika. Mataura nhau yekuti maizoona ndufu dzichiwanda. Vanhu havaiurawa nenyoka iyi? Ndinodayira kudaro nekuti ipapa hakusi kuti imhuri yangu yepano iri kuparara, asi mukati menzinza, uyezve kubuda kwazvinenge zvichiita, nekubudawo kwazvinenge zvichiita, maprofita anenge achiti, "Iwe ndowadi, ndowa uri kuita izvi." Asi pamunonge makarara imimi usiku, pamuri kuti ndo pamunozviona zvinhu izvi muchizvishandisa, munenge muchinyatsoita sei nazvo? Pandinenge ndichi ndakarara, ndinenge ndichitoona nyoka iyo ichitondi ichinditenderera, ichifamba pandinenge ndiri, ndichidi ndichiiona nyoka yacho. Asi kunze kwekuti kana kuri kuti kwazochena, sematauro andaita, hapana chinhu chandinge ndadi chandinge ndakuzoona. Ipapo ndo pana ndoda kunzwisa, baba, kuti makarara imimi usiku, handiti ka? Munoiona nyoka, ndo pamunoona mazizi, ndo pamunoona magwavava amuinawo, handiti ka? Munenge muchiitei kwaari? Toti nyoka iri kukutendera, imi mune muchiita sei nayo? Nyoka iyi inouya pandiri, yoita hata, yaita hata. Yakakumonera here imimi? Ehe, ndinenge ndichitoiona yoningikira, yondimonera. Ikandimonera kudaro so, yoita se yondisiya. Asi sezvo imimi, nekuti apa zvandiri kuona ndezvekuti mataura kuti mamuri n'anga, handiti ka? Oh, ehe. Uyezve mumwe mushonga makapiwa, mumwe wacho nasekuru Chiyokoto makapiwa semunhu aishandisa mushonga. Munogona kunge makabata mishonga yakawandisa. Saka ndanga ndoda kuziva inini kuti imimi, hongu, sekutaura kwamuri kuita, muri kuda rubatsiro, handiti? Asi zvinhu zviri kuitika usiku, imi mune musisina control nekuti mishonga, handiti ka? Uyezve hamusi kutoida. But ndandoda kuti mutitsanangurirewo kuti gwava rikauya ndee ndichidai so, nyoka ikauya ndinenge ndichidai so. Titange tangonzwa hedu kuti zviri kumbonyatsofamba sei. Alright, gwava ringe richipinda mudanga, ringe richimwa mombe. Ndo zvaringe ichiita. Imi Alright, taura henyu. Ringe richimwa mombe, richikweta chi richikweta ngiropa dzemombe, zvipfuwo. But imimi mhuka idzi munenge muchidziitirawo chii chiri kuzoita kuti dzide kuramba dzichigara nemi, dzisingaende? Nekuti kana kwamuri musina basa nadzo, dzichigara pamuri, zvireva kuti pane zvamunotodziitira ka chiri kuita kuti dzirambe dzichiuya kwamuri, dzisingaende kune ava kana ava. Ya, pa pa pakutanga, ndadzokera hangu pamashure mbijana. Pakutanga, ndichitanga kuona zvinhu zvichitanga kuitika, taibika doro chiti chii, handinda kudza kuti pakutanga nding'anga. Saka pa zvakatangira manje, zvakatangira pazvikwambo manje. Ini ndasaziva kuti zvikwambo. Taingobika doro, tichibika doro, tingangoti mutengo kungoti zuva rega rega tikabika, kana kuti nhasi, kana kuti togona kujamba kana mazuva 2 chete, poitwa futi doro, poitwa futi doro. Mai, ndakazoona manje huku dzangoti, zvinhu, zvipfuwo zvangoparara, chii zvangodini. Ndazogara pasi pai, ndokuzoona kuti aiwa, iyi nyaya iri kuitika iyi haisi kuti inyaya yekuti mudzimu, asi kuti zvikwambonza kuti, ah, alright, but ndoda chi ndoda raisi, ndoda huku, zvinhu zvacho zvisingaperi kuti ase kubikira kwacho. Saka in short, mudzimu wamaishandisa wanga usiri wenyu, wanga uri wekutenga, nai? Ah, intoda kuti wanga usiri mudzimu. Ah, pekutanga kuti muzoti ndakurapa, ndinosvikirwa, chii changa chamboitika pekutanga tanga? Pakutanga tanga, chakaitika nchokuti ini ndakatanga kutanga ndiri pari kubuda mhepo. Mhepo idzi dzaingo sekutaura kwandiri kuita ikoku, kuti dzaitaura kuti hai, tinoda chi tinoda raisi, tinoda huku, tinoda zvinhu zvine ropa. Saka manje inini, amai vangu vari vapenyu, vaisazivawo kuti mwana uyu zvinhu vaitiwo mataifambawo vamwe vaiti, a ah, baba, mwana uyu ane chi ane mudzimu. Saka nokudaro manje, nokufamba kwenguva, tazoona manje sekutaura kwandiri kuita ikoku, ndo pakazoonekwa kuti, ah, no. Hausi mudzimu. Amai vaindobva vazodudzirwa nevamwe vakati aiwa, amai makatorasika, uyu mwana wenyu uyu e, imhepo dzekwababa vake, zvikwambo zvekwababa vake zvakaita sei, zvakaiswa newekumusha kwake. Saka zvikwambo izvozvo ndo zviri kuita sei, ndo zvamuri kubikira apa. Tozoona manje mushure macho imomo mekuningikira kwacho, mekuona zvinhu zvacho izvozvo zvana kachaso, zvana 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 raisi, zvana, ndokuona kuti aa hazvizi. Ndo pandakazoona kuti aiwa, izvi hazvisi nyaya yechi, haisi nyaya yekuti mudzimu. Ndo patakazivira kuti hausi mudzimu, zvikwambo. Zvino nokuburikidzawo nokufambawo kwandaichiita, sekutaura kwandaiitawo kuti inini first time yangu inini ndakauya muno ndichi ndiri n'anga, ndauya muno ndiri n'anga. Manje ndo pandakazotanga manje futi kudii, kufamba manje ndichifambira kuti ndipiwe mishonga iyoyi yekuti ndiwandirwe nevanhu. Anga mishonga yacho yandakapiwa iyo yanga isiri yokuti ndiwandirwe nevanhu, yanga iri mishonga yekutovhara zvake dare zvake, kuti pakangovhara dare ipapo neniwo ipapo ndo pandakazoti ano izvi zvon'anga inini handichada. Ko tomboti pamwe mudzimu wechokwadi asi wakasviba, sezvo mataura imimi kuti makazobata bata, hazviite here kuti kana uri unokwanisa kugadziswa, wogadziswa muchidzokera paun'anga hwenyu hwamaive nahwo, kana hwaive huri hwechokwadi? Uyu wanga kuti achokwadi, uyu wanga asiri mudzimu. Ha, kuti achokwadi wanga asiri mudzimu. Nokuti ipapapa kuti titi wanga uri mudzimu, chakazopa kuti tiratidze kuti hausi mudzimu panyaya yekuzoti raisi, kachasu, raisi, kachasu, huku. Maitouraya mega? Taitouraya. Apa tida kunyepa, taitouraya. Ende tichitobika sondo, kana kasondo tinogona kubika kana four times. Tichibika chiti chi mudzimu. Aiwa, hausi mudzimu, kutaura chokwadi. Inini ndatofara kuya kwamaita. Inini ndiri kutoda kutoti zvinhu izvozvi vanouya vandibatsire, zvinhu zvibhisiwe. Ko tikati muchishandisa masimba enyu un'anga, tikati deedzai nyoka idzi nemagwava taona, hamukwanisi kuzviita here? Ndosaka ndati ini ndiri kuda vanobatsira, nokuti nyaya yabvira pokuti, ndofunga ndambokutaurirai pakutanga, ndikati nyaya iyi yabvira pokuti vemweya vakawanda, vamwewo vanongosiyana, vakawanda vandakachiedza panapa vakauya panapa havatauri kana kuti zvakamira sei. Vanongogona zvakungodudza kuti haa, panapa pane nyoka, haa, panapa pane nyanga, haa, pane pane gwava. Ora tichizvitorai kana zvinhu zvacho havakwanisi. Vanoti iwo mudhara wapinda mumba mutore zvinhu zvako, ndozvitora, ndoita chidzimira kana izvo even mai manje so apa kana izvo so kana kuti munditi pinda, pinda mudzimba dzako, hapana chandobudisa mu, hapana chandobudisa. Ndosaka ndiri kuti inini ndiri kuda chi ndiri kuda vanobatsira, nokuti vanobatsira vanongoona vega kuti all right, panapa panapa pakamira pakadai, mudhara ushuwa zvinhu zvake zvakamira ka1 zvichibva. Ini ndiri kutoda kuti zvibve. Ndo chokwadi changu. Hongo, muri yeZimbabwe, ndofunga muri kunzwa nhau iri kutaurika pano. Baba vari kuti vari kuda rubatsiro, kana paine anokwanisa kunge achibvisa zvese zvavakabata mukusaziva, vange vachiyamurwa. Asi nhai baba, chatingangodawo kunzwisisa ndechekuti iye zvino mararamiro amuri kuita, nyoka dzinouya usiku, magwava anouya, zvinouya zvichienda kaizvi, ndepapi pari kukutambudzai? Pane chiri kunetsa kwamuri here? Yes, zvinhu zviri kutambudza kuti zviri kushandisa mhuri, senyoka iyoyo iri kushandisa mhuri. Munorevei? Ndikutoreva chokwadi. Nyoka iyoyo iyo ndo yakanyanyoipa. Okay, inoshandisa sei? Kushandisa kwacho kwandiri kutaura, inomwa ropa, inorwarisa, inoita zvakangosiyana siyana. Inorara nevanasikana? Right. Ko imi munozviziva sei ndo zvairi kuita? Mune muchizviona here usiku? Ndo zvandataura zve kuti usiku ndinge ndichizviona. O munotoona ichiita izvozvo? Eh, ndinge ndichizviona. Ndo nhau iri kutaurika mhuri yeZimbabwe. Mirai timbozorodza baba zvishomanana, tichavasheedza zvakare vagodzoka tigokurukura navo. E, mukoma ndaona mama akasimudza ruoko, munokwanisa kumbouya timbokurukura nemi. Yes. Imbo... Hey, baba inyaya yakanaka iyi yamukutaura hatina kubatikana nazvo mutaura nokuti munoshandiswa nemhepo mukutsinhira kuti ndoshandisa vana vangu nezvese munozviziva semurimi musirimi mukuzviita chinhu chatachita chodema mapurori andi ndinozviita asi handichazvide dzimwe nguva zvazvichitibatsira kuti titsvage vabatsiri vatibatsirewo dzimwe nguva zvakadaro zvinogona kutibatsira nekuti imi musaite uchenjeri nekuti aiwa imi tibatsirei musingadopupura zviri pamuri bcause makati hamuzvizive imimi asi murimi muri kutaura kuti ndini nazvo angonomira pane zvenyu ndiani muchizviramba ndofunga ine ipapo anda kugumiro ipapo. Makadii mama? Tiripo, makadii henyu? Tiri nani isu. Ndokwazisai mose mauya kunonzwawo nyaya iyi. Hongu. E, mama ndoida kuti mungotitsanangurira zvakare matambudziko amuri kusangana nawo semhuri nekuda kwemishonga iri kutaurwa nababa. Mushonga iyi yagara ndingati baba ava vachiri mwana mukomana ndokutsanangura kwavakaita kuti inini ndopandakapiwa nababa vangu tiripo vanhu 4 saka pau 4 hwavo vane zvirombo Ivo baba ava ndivo mukuru mumusha asi mumwe nomwe ane zvirombo zvake zvaanoshandisa. Saka shuwa ininiwo pandakadanana nawo kusvika pari zvino hakuna muporofita akati baba simukai mune nyanga mune nyoka mune chii aa asi kuti vanonyatsotsanangura vega mamiriro ezvinhu zvavo nomashandisiro aanozviita saka shuwa vana vatambudzika akashandiswa anotoridza mhere achitodzoka pano pamusha saka ende vadyiwa vacho ivo vanotovaziva kuti ndakatanga kudya mwana wangu pazvikatangira chaipo chaipo kuti vazive kuti izvi zvinodya Saka shuwa zvinotityisa kuzvitsanangura kuti rubatsiro hausati wasvika, tinogona kusara tiri pachinyazi, asi kutaura chokwadi chekusunungura mhuri ndochatiri kuda kuti chibude papi. Kubva vari mudiki ndakamboti ndine mimba tiri tiri uko kwajonga tichitamba vachiti vanotamba ngoma zveshuwa kubata kweshaveka vakabva vasheta vakabva vasheta kuita sonyoka kuti we nemagaro aya kechi2 handina kuzomboona kuti vaenda nekupi saka chokwadi isisu tiri kuda kubatsirwa but kubatsirwa kwedu kunoburikidza nokutsanangurawo chokwadi pamberi pamwari unenge watogona kudi kusunungura vana vako zvekuti yeah. Kana kuti titi nyoka yakazobva kwachiyokoto kana kuti takatsvaga munomu kana kuri kuwedzera vakatowedzera kwavaenda kunze kwenyika vanotoflya pavari ipapa apa vari kutaura vachisidzira asi vanotsanangura vega kwete kuti vanotaurirwa nemunhu kwete. Nhau mbiri dzaunzwa namama e, imwe yacho ndeyekuti makagoverwa semhuri ichokwadi here? Eh, ichokwadi. E, titsanangurirei ipapo ndiani akagova? Zvinhu zviri papa ndezvekuti isusu pavana zvedu hatisati tanhikira tasangana pane kuti uyu ane zvake uyu ane zvake asi mabudiro azvinoita ndiwo mabudiro acho aya ndatanga kutsanangudza kuti zvinenge zvichibuda mukati mechi zvichibuda mukati memaprofiti kuti iwewo hama dzako futi dzauinadzo vanin'ina vako vanotova nezvavo zvavainazvo. Oh, zvichireva kuti kugowaniswa munogona kunge makagowaniswa asi maisa hamuzvizivi izvozvo kuti ndizvo zvakaitika makatozonzwa. Rega ndikutaure chokwadi asi dzokugowanisa kuti ivo vari apa munin'ina wangu ari apa tichitambidzwa kuti zvinhu izvi iwe zvako izvi iwe zvako izvi hazvizi. Ko nhau iri kutaurika zvakare yekuti munobhururuka yakamira sei? Iyo handiirambe. Eh. Eh, kubhuruka sho ndinobhuruka. Asi chinongoitika manje ndechekuti ini ndinongozongoona ndatova kure ka kunze kunze kwenyika musiri muno. Munoziva sei kuti maakunze kwenyika? Ndinoziva nokuti ndinenge ndichito ndichitoudzwa kuti munomu wasvika munyika yakati, kana kuti ingave Zambia, kana kuti ingave Malawi, kana kuti ingave South Africa, kana kuti ingave chii, wapinda munyika yakati. O, munotongoenda usiku muchidzoka? Eh, ndizvozvo. Mune muchibhururuka nei? Ini kubhuruka kwandinoita ndikokuti ipapo apa ndinongoona ndakangopfeka zvinhu mumaoko nomumakumbo zvine makusha, asi zvinhu zvacho inini panapa handina. Asi kana ndarara zvezvi, ndarara usiku, ndinongoona ndaanazvo zvine mvere chena, so zvinenge zvakasungwa umu nemumu. Aha. Matine mupi? Umu umu. Allright. Noumu noumu. Ndofunga tanga takanganiswa neredhiyo yenge yakuita ruzha. Alright. Ehe, manga muri kutaura nhau yekubhururuka, mati zvii zvinenge zviri umu? Ndingati chivo zvinenge zviri zveningizvo zveganda so, kana kuti zvakaita sekunge kana kuti ganda remombe, asi zvinenge zvine makushe machena so. Saka zvinongoya zvega iwo ndimi munozvipfeka? Ini pachangu kwete, kuti ndinotobata nemaoko, ndinoda kutaura chokwadi. Hakusi kuti ndinobata nemaoko ndichitora kuti ndakupfeka, ndakupfeka izvi, ndakudai, asi kuti ndinotoona ndakazvipfeka ndichibhuruka ndichienda. Aha. Pamunobhururuka kwamunoenda uku, munonosangana nanani ikoko? Kwandinobhururuka uko kwandoenda, ndinosvika ikoko, ndosvika ikoko nzi hona ngiva varoyi yomuno apa. Muchinosangana nevaroyi veikoko? Eh. Tingati uroyi here kana kuti satanism iyi, baba? Ndo pandinoda kuti ndibatsirwe ipapo. Oho. Ndo pandinoda kuti ndibatsirwe. Ndosaka manzo ndakutaurirai kuti ini ndiri kuda kubatsirwa, nokuti izvi vamwe vacho vangape mubvunzo inoda kuita sekunge kuda kuonererwa. Ini ndiri kutaura chokwadi changu chese. Ah, dambudziko renyu tarinzwa, baba. Tichaedza kuti tione kuti tokubatsirai sei. Mama, mune zvamunenge muchida kutaura pandakumisai? Uye henyu mupedzise kutaura zvamunoda kutaura, muvayeuchidze zvimwe zvinhu ivo vachiita sei? Sezvavakataura Vachitaura vega vega. nomuromo wavo kuti izvoni kana ndasvika kunze kwenyika, hanga kunotovawo nevamwe varungu varoyi, tinenge tichitotambidzana mushonga, kupinda mumvura chaimo munotova nekrawa yekutogara pasi vachipanana mishonga. Saka vane chokwadi chavo baba chavanenge vachitokurukura. Hazvina kumbobvira zvabatwa nemuprofiti, kwete zvokuti izvozvi dai mamuchinzi ndimi n'anga dzacho, vakatosunga hamudzoke. Nyoka iyoyo ikaita hata ipo pavakasunga, hamuchasombodzokizve, mototikanganwa kana ungonzwa nungo kuti tichazovabatsira. Zvokuti kana kuti ndinyatsoziva zvese, ndakazviziva nekuburikidza kusawadha kwandakunamata kuAdventist Church. Ikoko uko kunonamatwa nemazvo, ende kukumbira Mwari nemabvi yako haupiwe kana munamato kana chii, asi kuti Jesu Kristu mwana waMwari naMwari ndo vanokusunungura. Vakabva vatanga kukurukura zvese nemuromo wavo pasina kuprofitwa. Chokwadi chaicho, zvokuti amuprofiti vakazoti makapiwa chakati nanhingi, kunyeba. Ende nyoka iyi vanotoiziva kutamba nayo, vakatombosheedza temba kuti uyai mundiurayiro irimo mudhiramu mumba umu. Ah, imi mamusina Saka tembo. Vabva vazoti ava tembo akati aiwa, kana nyoka ichifamba panze ndinokwanisa kuiuraya, asi kana ichinzi nyoka iyi iri mumba menyu mudhiramu, ina handikwanise, urayai mega. Ndopavakazoti mudhiramu muye hamusisina. Ah, makonzo anga arimo. Mazonge matoo nemakonzo chichi, asi Saka hamuna kuwaona vakatoti here makonzo hanzi acho? Yaiwevha musoro kudai vachitotamba naye maziso mahombe. Saka kana vakuti tsanangure vanozenge vanotidzokere shure tsanangure. Apa hapana Asi kudzokera chokwadi chaicho mumashure baba mama ava uya zvakanaka vanonyatsotsanangura zvinomwisa mvura kana vachida zvavo zvekutsanangura. Ndakada kubvunza ka ndeyekuti sezvo manzwa dambudziko iri panapa kuti muchavabatsira sei uyezve muchavatsvagira vanhu vasingabhadharisi because mukatarisa ka vanenge vatopera mari nekuenda vanhu vachavabhadharisa pasina zviri kuzobatika zvinenge zvaitika zvacho saka imimi sevanhu vauya muri kufamba tinoona kuoneka kwawandisa kwamuri kufamba muchatsvaga here vanhu vanogona kuvabatsira dambudziko iri pasina kubhadharisa E, hongu asi takaita kuti mutange matitsanangurira zvedambudziko e, ichocho chikamuzosiyira kwatiri tovabatsira haa dambudziko ndofunga makarinzwa kasingaperi saka kuti tirambe chiritaura ka pachirongwa tanzi too much repetition becomes a bore but it strengthens the bones of the memory saka matichizvidzokorodza ka hazvishandi totoda way forward toita sei Panapa ndichiona nhau iyi mamiriro akaita eh, ndofunga inini ndaanonguvawo yatiri bei ndiri muno ndiri muenzi zvangu asi ndiri nenguva yakatiri bei eh, ndiri mumwe munhu akambonge vakambowaitirawo munamato panapa nonyaya zvinhu zvipi zvinhu izvozvi shuwa zvinhu zviripo asi nhau iri kuitika manje ndeyekuti inoda kuti muridzi wacho atende kuti nini zvinhu izvi handichazvida ndokuti zvirigone kubatsirika nokuti ukati wewe uda kuti zvibve obva wanotadza kuratidza wacho pazviri kana kuti woti musi uri kunzi toda kuti zvinhu zvibviswe zvinhu zviye zvobvisiwa pazvinenge zviri pai pai hapana kubatsirika kunoitika ipapo saka zvinoda kuti vanhu kana vachiuya kuti vada kubatsira iye muridzi wacho otenda kuti zvinhu zvake akuda kuita sei ada kubatsirwa nokuti uyu mudzimu kana kuti wokutenga kuti waitsvage pfuma e, wachiita un'anga nokuda kwechi kwezvinhu izvi nhasi zvinhu zvezve zvinhu zvega zvega nemakore nokufamba kwemakore kana ndanga ndichidya muriwo ndosima dya muriwo here inini ndinochinjawo muriwo ka oh. Saka izvo panguva yazvinochinja muriwo zvinoenda kana kuchipfuyo kana, ku, kana kuhwarisa vanhu panenge pakuhwara vanhu kumanikidza kuti ndipe ndije munhu worwara muridzi wacho uchinzwa tsitsi kuti ah, handingabayeka mukadzi wangu usunungura ka ati mapaona hmm. Saka ndonhau iripo zvinhu zvakurema kuchengeta izvi asi varidzi vacho vaita sei vachizviziva handi maona kuti mawanzo vachiti vanobhururuka vachienda vanoenda vega i handi vanenge vane vamwe vavo asi hazviite kuti tizoti nhingi nanhingi nanhingi aiwa nokuti ana nhingi nanhingi vasiri vada kubatsirwa vada kubatsirwa ndiani ndivo vari panapa saka shuwa mazviro kwazvo vana vanhu vabatsirwa vasunungurwe misha yavo kana makatarisa vana tanga turi panapa kana tuzukuru ndonda vanhu vari kudya ndonda kadziri panapa handei kudanga tibope mombe hakuna zvadya ko kana zvadya mombe nozvipfuyo zvikapera zvikaenda kupi zvikuya kuvanhu saka tikukumbirisa maningi ningi kuti nyaya iyi kana ichinge yadenhiwa saizvozvizvi inoda kunzi iitwewo nokukumbidza zvinhu zviite se vanhu vatore kuzorora ndo andinavo iya musati mataura henyu mashoko enyu ekugumisira e, pane nyaya yangotaurwawo yangondiita kuti ndifungewo along those lines e, pakuti kana mabhururuka makuenda munenge muine vamwe here vamunotoziva vemunharaunda ya ndinenge ndine vamwe mm. ndotovaziva futi oh. mm. Zvekuti mungade kuvataura mazita avo mm. Paipa ipapo baba. Paipa. Ipapo parema. Panotyisa. Muchechi mese masangano eyo andiri kutaura yo kana mukavhunza masangano ese vanotoziva zvandiri kutaura izvi. Mm. Asi vanogara kure zvakadii nemi? Munharaunda munomu here kana kuti vanotobvawo kure sekunana Rushinga uko kana? Ah, vazhinji vacho ndewe muno. All right. Ndewe muno. Eh. Vamwe chaivo Ivo vanoda kuonererwa, ivo vanoda kundisa pamusoro pegomo. Asi usiku tinge tiri tese. Vakuru cha vanotonyarikana vakuru. Handidomi zita zvangu asi vakawanda muno. Ko pakati pevamwe ivavo vamunofamba navo hapano here vamwe vakuti hatichada vari kutodawo rubatsiro serwamuri kuda? Vari kuhwanda neni vachiti iye ngaatanga abvisa zvake. Kana zvabva wozati kwabhoto kwasa kuendawo. Ee, vari kuhwanda neni. But pamunoenda kunze kwenyika uku munenge muchitoenda kumabiko here? Chii chinenge chichiitika? Uroyi unenge uchiitika. Uroyi. Aha. Ndakambonzwa vamwe gogo vachitaura kuti vanoenda kumakuva vachinodya vanhu. Izvozvo munozviitawo? Ah, ipapo tinodudza kuti hungu nokuti kana uri uroyi uroyi. Aha. Aiwa, tinotenda baba nekubuda pachena kwamaita. Vasi vese vanozvipira kutaura chokwadi chezvinenge zvichivashungurudza. Naizvozvo tinokuvimbisai kuti haa vhiki mbiri hadziperi, tinenge takutsvagirewo vatinofungidzira kuti vanokwanisa kunge vachikubatsirai. Asi kana vakubatsirai, hatidi vanouya kuzongoita minana. Kana zviri zvechokwadi kuti zvinhu zvabva, munotaura chokwadi kuti aiwa, zvaita sei, zvabva, kwete kuzobvumira kungoti vanhu vanditi ndachena, imimi musina kubatsirwa. Mandinzwa panda muchatanga kuta kundibvunza, ndataura ndikati inini sokudoma kwandaita zvinhu izvi, ndosaka manzwa ndati pane zvinhu handiti manzwa zvataura mubatsiri uyu. Oh. Kuti panotoda vanhu vanoona, kwete vanozotiwo mudhara wapinda muteme nedemo akapusa sei, ngatore zvinhu zvake. Panongoda feya feya achingosvika pano vachidii, vachiona mamiriro akadii akaita zvinhu, kuti zvakamira zvakadai, zvakamira zvakadai. Nokuti ini kutaura chokwadi, mumachechi, mumaprofiti mese umu ndataura, ndambotaura ndikati vanongondisaidzira iwo mashure mangu, iwo mudhara. Pinda, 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 iwe wasara. Tora zvinhu zvako umu, tora zvinhu zvako. Uri kubatsira here? Hausi kubatsira, asi kuti utotsvaga hondo pamusha kuti vanhu vatemana nematemo. Bata. Kana kuti aiwa, wauya, ah, waona shamwa, zvinhu zvako izvi, bata. Ndinowana simba nekuti ndaratidzwa kuti bata, kwete kungoti ah, iwe mudhara, tora zvinhu zvako, akapusa sei, muteme nedemo. Varisiya vapa kutaura kwakaipa kwokuti pano pakamboita hondo panapa nokuda kwevanhu ivavo. Saka inini ndikupupura, ndikusimudza maoko kudai ti Mwari vatibatsire. Tsvagai vanobata, tsvagai vanoona, kwete mudhara pinda umu, aiwa. Aiwa, tinotenda baba nemashoko enyu. Mhuri yeZimbabwe, ndofunga mazvinzwa zvataurwa. Baba vari kuda rubatsiro. Tisati tanotsvaga isusu vamunozoti n'anga dzana neshamba, vanobatsira, huyai veduwe nevacho. Hatidi zvokuti mutinyorere kuti endai kwanhingi, endai kwanhingi. Ani aendeko? Iwe uya naye. Toda kuti tibatsirane. Zvekuti tiendai kwanhingi, muda kuti tibhadhariswe. Toda kuti imimi muuye navo vanhu ivavo. Kana muine pfungwa yekubatsira, huyai naye munhu wamunenge mataura. Ipapo semubvunzo wamandibvunza iwowo, ndakuti akupedzesa ivo vari kundikwidza pamusoro pegomo kuti iwewe ndiwo chionekwa nenyika yese, isusu tahwanda zvekutoti vakauya ivo vanouya ivavo, dai kuri kunzi vanobvisa raini, vanotendera raini rese nezvinhu zviri munomu. Kwakaipa, vanhu vanotemana nezvinhu zviri munomu. Ndakutokutaura chokwadi nomandibvunza ka, indi kutaura chokwadi, handisi kuviga, nokuti ivo vanditurika kudai kuti iwewe ndiwe, iwe ndiwe chiita rombe reraini rese. Iko zvino vanhu vese vangoti, ah, chimuroi ichi, ah, ichi chimuroi gwai, ichi chimuroi gwai ichi. Ko ava venyu ava zviri umu, tikada tipafumurane pano, vanotiza dzimba dzavo idzi. Munoera gwai? Ungu. Mukuru wambwa? Ungu. Aiwa, tinotenda. Uchinazvo here kana kuti makabisa? Ah, zvimwe zvacho, zvimwe zvese zvandaishandisa mun'anga, se ndi magona, toti magona aya, zvinenge zvakaita mudende so, zvinenge zvine chuma pakati. Ah, zvese, imwe mishonga yese ndakapedza yese. Ndo pandakapinda muUnited, zvikapiswa nani, zvikapiswa naGoodwell, ndine machira nematsvimbo zvese ndakamupa apa paakazvipisira apa. Nemakanwa acho? Zvese, kutaura idi. Makasara musina kana jira? Hai, kana jira iko zvino, kana mufananidzo wejira remudzimu, kana kanotaura mudzimu. Ah, kana kuti kusimudza maoko angu kudai Ndozvataida kuziva. Kana ndichinyepa semubatsiri waMwari. Zvamairapisa zvacho makaita zvekuita sei? Nekuti toziva kuti kana mudzimu munhu asauda, anoenda kodzorera Ah. machira aya. kuno vanhu vakaomberera mudzimu iwowo vachiteketera vachibika doro kuti uzobata pamuri imimi. Saka zvinhu izvo zvaifanira kunge zvichienda kudzorerwa ikoko kuratidza kuti masarenda kuti hamuchazvida modzoka henyu moona mari. Maita zvakanaka. Mubvunzo wavari kubvunza ava iye wacho ainditungamira pazvinhu izvi ndiye aifanira kuona kuti inini akanditi torai zvamunodii zvamunoshandisa zvoun'anga torai ndikatora magona ese ndikatora mishonga yese hapana chandakasiya ndikatora zvese nezvimapadza zvacho nemakana acho nezvuma nezvese apo hakusi kure apo ndikamutambidza nemachira zvese ndikamutambidza zvese ndikamupa saka iye kureva kuti ndiye akatadza nhoroondo yake. Handishore muporofiti, handishore munhu akapisa zvinhu, asi kuti baba vakati pamashure apo tisati tato taroorana e, vakatombozvipisa zvinopiswa torai mupise kwete kuti iye akati tipei tipise hatigoni kushora kana kushora mamwe machechi kana kutuka umwe munhu asi kuti vakati uh, inini zvinhu izvi ndinotombopisa ndonamata hangu asi pasina kana 3 days zvakabva zvatanga kuramba kuenda kuchechi zvichiti chitenga hwani hwani zvatsva zviye zvese uisa apa kureva inini ini kubva ipapo ndakabva ndangoma musoro kusvika pari pano kuti kuunited takaita 14 years pasina kubatsirwa kwamasango 5 years hapana kubatsirwa Madzibaba Masango ehe ah. ari pano nzi uyuwo kuna gungwa takamufambira two months hapana edison hapana chaakatibatsira haana kana kutombobatsira asi chechi iyi yakazotaura ikati baba ava tikavabvutira mwari Havadi. Muno vanhu vanototora vachitopisa vanobata vatoripo asi vakati isusu hatigoni kutora chinhu chemunhu anonotora futi kwaakachitora anokuziva saka ipapo kutaura chokwadi ah, baba vakanzi kana watendeukira kuna Jesu Kristu omene izvo zvinototora kurara kana simba rokurwisana nevanhu hazviite nokuti iwe wapa Ndakutoona kuti amurehwa vambotaura vaye vataura chokwadi chokuti kana iwe wasarenda mumoyo mako kana Mwari vanotungamira ende zvinobatwa nyore nyore hazvirwisane nevanhu hazvihwande nokuti zvisikwa zvose zvakasikwa naMwari. Taura zvangu kuti nyaya yakafanana neyokuromba kavakatora zvinhu zvavo ikoko ndokunopera nonyaya idzodzo ayo mirai nditsanangudze eh, pakaita maprofita ka yari kutaurwa aya ndasawe yanhu yanozikanwa vanoziva nezvepano ndopanoya kubvisirwa zvinhu zvofeki kuti takubvisirai zvikafanira pangu vachitaura kuti ndinonzi pinda umbomo ndoti vana vanenge vachidzimbiwa asi iwo chaiyo chaiwo kana vaikuti maprofita kana kuti dziri n'anga Ndadziwe dzinotowa nechokwadi. Ndakuti mangwana ka munomabhadharisa mombe zvinhu zvisara zviripo. Vanhu munongoparara mahara panapa kusvika matotemana. Ndosaka tikuti vanhu eh vabatsiri vakafanana vanouya ne vanovaziva. Eh vanovaziva vacho ndo vanofanira kuita saizvozvo kuti kwakatorwa mushonga. Ndakuwo ndokunoita munhu anotora mishonga yake achienda. Dai mangoti kana mada kumusiya zvinhu ngosiyaiwo chete hapana kuhwisana kuti chii ndimashedza vanhu vese kuti vanhu vazoziva nyaya ndima mapupurira zvekurema mamuri ita kuti murerutse hana yenyu mubatsirike because kuti ubatsirike nzwisisa ubva wareruka mwoyo wako because nyaya iripo ndeyekuti iwewe ndiwe une dambudziko kuti ubatsirike iwewe nzwisisa inini ndine dambudziko rangu iwe nerako rako nderekuti wakatora hazvikukuremera ini handasha ndakatora uyu asi ndikoti iwewe une zvakowo zvikukunetsa saka nyaya iri panapa ndeyekuti iwe wodziwa wakatora uchida wambingawo uchida rudo hameno zvawaidawo but zvakunetsa mhuri yako ezvinokuda rudo handiti saka iwe chiita kuti iwewe zvinhu zvako kana wasununguka kuti ngazvibve pauri rotsa mwoyo wako zvibve ogara zvakanaka nemhuri dzako muchidimbu ndatenda ndizvozvo chokwadi zvamauya imimi ndozvandakutaura zvekupesa hangu handisi kutaura chandikukumbirisa imimi sokuuya kwamaita ndikukumbira kuti vanhu vava vanobvisa zvinhu izvozvo kukumbira. Hatina chatiinacho kana danga ramukuona iro hatina chimiro. Hamuna kana kai zvariri izvo zvezvi rani makore nemakore hatina kana chinhu. Tiri kukumbirawo kuti mutikasikirewo muuye nawo vabvise zvinhu. Ndo zvatiri kukumbira chete chete zvandiri kukumbira kuti chokwadi ndinoda kuti mhuri yangu igare zvakanaka, mhuri yangu isununguke. Ndokupupura kwandoita kana muchechi ndikutorevesa, handisi kutaurira moyo miri kuti ndikufadzei kuti ndakonda ipapa. Ini ndikutotaura kuti ndafara kuti dai kuri kuti pawanikwa vabatsiri zveshuwa, aiwa ngavauye zvavo. Eh, eh, zvakanaka baba, tinotenda chose nemasoko enyu, but pane nhau yandanga ndichikubvunzai nguva iya iya yekuti kana nyoka idzi dzauya munenge muchiita sei nadzo, kana magwava auya munenge muchiita sei nawo. Ndo pana ndiri kubvunza kuti ko nguva yese zviri kumbodyei zvinhu izvi zvichigara pai? Zvinhu izvozvi kuuya kwazvinoita zvinopinda mumba umu, hazvina kuti zvine munhu anozvibikira, nokuti pane pamwe paipo kuti zvinotova nemunhu anenge achidini achizvibikira, zvino hapasipo ipapo. Hazvimbokutsamwirei here imimi? Kunditsamwira? Zvinonditsamwira, zvinoshaya sei kunditsamwira, zvinonditsamwira. Saka hamutye kurumwa here kana kudyiwa? Panguva yacho hapana chokuti kana kuti ndinova nokutya kwandinenge ndichiita, nokuti zvinenge zvichishanda neni. Alright baba, tichazoendera mberi nenhau yedu mumwe musi. Tinotenda. Saka siuza kuti masiya mati poitwa pakuitwa sei? Hongu, mavanzwa mama vataura, mavanzwa baba vataura. Tongai tinzwe vaiti vanopenga. Pamwe nhasi uno muchapedzisira makutaura kuti baba vakupengawo zvakare. Handizive, nekuti vanhu kashoma kunge muchibvuma zvinenge zvichitora nzvimbo panguva iyoyo kunzvimbo dzakasiyana siyana. Naizvozvo sekutaura kwavaita kuti vanoda rubatsiro, isusu hatimire, munotiziva, tinomira mirowo pakadaro kuedza kuona kuti todini. Asi tiri ipapo zvakare, mhuri yeZimbabwe, ndoda kuti ndikuzivisei kuti pari zvino hatisati tawana n'anga kana madzibaba vanokwanisa kubatsira mhuri yekuHwedza. Vazhinji vanotibvunza kuti nyaya yemwana yekuHwedza yamira sei, nyaya yemwana yekuMarondera yamira sei. Nhau mbiri idzodzo hatisati tawana mavolunteers anoti aiwa, ndiri kuda kuti vakwanise kutibatsira. Ndofunga makaona nhau iyi takatombomhanya nayo kwaSekuru Tasvu, hapana zvakafamba. Mhuri yeZimbabwe, tiri kukumbira rubatsiro kubva kune vese vanoti vanokwanisa kunge vachibatsira panhau mbiri dzandataura idzi, idzi dzezvikwambo idzi. Ndofunga muri kuona mazuva ano tiri munzvimbo ino yekwaMakuni, tiri kumhanya naSekuru Gona Varoi sekukumbira kwavaita. Toda kuti tiuye navo ka, timboonawo kuti vanokwanisa here kuita. Hanzi nababa ka, vanongouya vachingoti one zvakati one zvakati, asi chazobuda we hapana. Toda kuti timboona kuna Sekuru Gona Varoi kuti zvavari kutora kune vamwe panapa, chazvakanakira ndechekuti zvinotozivikanwa kuti pane chigwava toda kuchiona, pane nyoka toda kuiona. Tongai tinzwe, mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai senguva dzese. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.